Chaos in Gweru. As the regime enters optimum self-destruct mode, ashiperi mushe muri Zimbabwe, tichiona kuti vanhu vakaatenda memorial service awa yamboni Ncube anoya loya kuna Nelson Chamisa anoma Chamisa Aid vobatiwa vokepchiwa awa muri Zimbabwe. Mapurisa enyika yeZimbabwe vanoti apindwa nemweya weye. Sabina mashoko abuda nyuka panapa naPromise Mkonanzi anova aiva spokes wa Nelson Chamisa. Don't subscribe like tina on the bell icon. Tipinda Payendo Pabooster Mkonanzi anyora achiti hundreds of people who were attending Boneni Ncube's memorial have been arrested and currently being held in Gweru. The regime's panic has reached self-destruct levels. We urge citizens to continue carrying out lawful and peaceful programs. Thousands of Zimbabweans fought and died for the rights that we have today. We are entitled to these rights and we will not surrender our rights to a few individuals bent on plundering this country and are reversing our hard-won political rights and civil liberties. Ndo mashoko ari kuyachipublishiwa aichogwa panapa naPromise Mkonanzi achiti aiwa vanhu vakanga vachiatenda memorial yamboni Ncube vokepchwa nemapurisa muguta reGweru vobva vasungiwa. Achipere mushe muri Zimbabwe, tiudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kuitika muguta reGweru chichiitika kune vanhu vari loyal kuna Nelson Chamisa. Kukepchwa kwavo aiwa zvinhu zvinosirisa kuti vanhu vari kuchema someone and then where vachikepchiwa zvinhu zvine politics mukati. Tiudze mafungiro enyu pene comment section medu. So no subscribe or like out and turn on the bell icon.